Unozviziva here kuti sewiki neuchivhayo vakatombosponze bhora? Waizviziva here kuti sewiki neuchivhayo zveumbinga zvavano kuzvitanga nhasi? Waizviziva here kuti sewiki neuchivhayo chavaona kubvira kudhara vanga vasingaiti zveubvanzu-bvanzu kurya kwemhumi, vairya neveruzhinji? Saka ndandangouya nekuti uone vhidhiyo iri roratidza kuti nderakudhara kwekudhara-dhara. Saka dokuti uvaone vechitaura nyaya dzebhora kuroti vaitomboesponza webhora. Chione vhidhiyo iri. Tomorrow, if criticism might not necessarily come from the media, but from other quarters, that you continue to support the Warriors of the Mighty Warriors. You see, what I said is, when I spoke to the First Lady, she said, when you're executing national duty, you must expect criticism. You must expect to be attacked. Because there are opposition forces that don't want development. So I'm saying that is off. Now we're moving forward. That's why I brought this money for Passoa. And I say we are moving forward. We're not going back. Let's not retrogress and start saying, what if? I'm going to deliver as I have always delivered. The only issue that arose was that when me and Dr. Chiango are getting along and solving things as he requests, when there's a report saying I failed to pay Passoa. When somebody says I failed to pay 7,000, I feel very disrespected. Yeah, besides, that was why I was disappointed. Because he is not, let me emphasize this, ZIFA has no contract with Wickner. I don't want matters where office bearers have not been paid or court has not been paid to be his responsibility. It falls squarely on ZIFA and myself. I take all the blame and all the pressure. Ndakavuma kupinda kuti organization chisina cash. Mazona. Inini ndikuita engineering yangu kuti zvifambe by having a side deal rangu. Because ukange mari yangu ino yakanga ichinzi yama account yeZIFA yakatakurwa nemunhu wechirito of execution. You understand what I'm saying? And I can tell you that we have had funds executed from our account at Stuart Bank by another Iranian photographer. Akanga atora ma picture during Kadbe Tube's time. Otherwise, you know, 32,000. Mapinda something like 7. But the office. Panyaya dzemujolo nhasi ndandakakubatira iyi. Nai babe. Picture ro ndo rangabva watoita kupopotera. Wangotedza ngotaura kuti senda picture kawanda vandangosenda than kutanga uda undinyorera zvima message zvakakurisa. Chiko iwewe. Picture ndikukusendera chii chingantatidza kusenda picture raded vangu. Unochida kuvaona wagara hantu changu yachivaona pauri kuroora. Still ndikungosenda picture. Kweyo hasha ndedzei. Mamuka mune BP nhasi kwe chiko. Ndako mumoskeni here mukongolize muchi izuda here imanza here chichi akondotuma nguva nyaya ndiuyo anondibvisisa mari yakawanda kuita diet for nothing wedaro arega kurambe nemapikicha dhidhako yuwi asi mushofe anoita zvekudhireva matraki aibo aikana bebi una udhedhi wako